DJ Love More Chiman Yei Pane mkomana anesa patown Mkomana uyu hadi kana kuterera Chake buda kubuda kumba kuma 6 o'clock Apa nakumbo uta momsi kuti ari kuyenda kupi Apa mkomana abuda kuma 6 Apa hauze momsi kuti ari kuyenda kupi Apa mkomana abuda akabata $10 ati buda kuyenda nayo Ndiye mkomana uyu, ndiye mkomana ayenda nayo momsi Apa na mumwe atora Apa vangatanga kundifunza zikanzi Diani atora mariye muriwo ndikati Mukomana uye apina mubedroom menu makarara Pamanga mava kuona iti makarowa nehope futi Amomsi msaise mari patuze man Tarise mukomana uyu yatova mbava man Ahapana cha anokon ndati atakwane mutoriro Ahachakwanisa kana nekusimudza kumbo Atakwane mutoriro Ahachakwanisa nekusimudza kumbo ndati Vona mkomana zakakwana 5 o'clock Anga arohwa nenzara apa akufunga kuteni kuti asiya aita mabororo Apa hapana kana cha anoziva ndati mkomana anga atakwa arohwa zvake nembaje Apana cha aiziva kuti panguva dzacho dzakaoma pasina cha aida kuti aite panguva dzino Ndati mkomana ndiye akatanga kumbotaura Ndasvika pa10 akatanga kutaura zvikati ndini ndatora $10 ya momsi Ndikati maya mkomana nasi ndinoda kukupura kusvika momsi vakumbuka Ndati mkomana uyu atakwaneiko atakwane mutoriro Atakwane mutoriro Vakomana vari kuenda kuchikoro ene munodzidza neshungu musapute mutoriro musabate mbanje musabate zvinodhaka stay away from drugs rame makachinga ipapo makabata pakati nekuti mwari vanokudai dai vasipo dai musipo dai tiri kupipo vakomana po dai vasipo dai musipo dai tiri kupipo vakomana po dai vasipo dai musipo dai tiri kupipo vakomana po dai vasipo